What happened to my child? But I heard her crying. In times and labor, you can hear things that are not true. I heard her. I saw her. She was alive. Now she's not alive. They wouldn't walk to Tenda Mwari for a second chance because you no longer have to deal with a child at your age. I heard her. She was alive. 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 I'm sorry, man. You oxygen yakudiwe. Come kabisa vanofema sei? Dzasara ndidzi vanhu veCovid nevanhu vakabhadhara. But hurumende inoti vakwegura havabhadhari ingawani. Izvozvo motonobvunza kuhurumende wacho. Asi kuti katoga kashoma zvibudei nanyaya. Munhu anozvibatsira anobatsirika. Nesi, boy. Mother Vanita zvakanaka. Ewa zvaraitis. Hello mama. Murundoona? Hamunita zvakanaka mazvinzwa? Aiwa neoxygen zvatoita. Aiwa zvatoita mama. Maswera. Matitobatsirana sei nhasi? Ndanyorerwawo mushonga wekucancel clinic hanzi unowanika pano. Kuzi kureception kwakavhara. Unowanika pano here sister? No. But I walked all the way here. Zvanzi unowanika pano wani. Nayasikana. Zvino makuya panapa imi muchitudza mishonga yatinayo neyatisina. Zvinobuda. Sorry but vatofonerwa vakati hanzi unowanika pano. Mama. Anti murikuona kuti tisitiri muno mudispensary. Kuri kuti tinoziva zvirimo nezvisimo. Uye hamuno enda usikutowanika mushonga uyu. Saka ndowanipi? Madam, mushonga muri kuda kawo panapa tina. Asi zvatinga kubatsira nazvo zvekuti tina sister vari panapa. Vanoenda kuZambia. Vanoiwana mishonga iyoyo. That is if kana muchida. Yeah. Varipo havana kana piritsi kana chicha vanoshaya. Iripo havanowanewa. Manje zvino vanenge vasingade mari. Naimadha. Sho mukoro nokuchine chinhu chemara. Zuva ndo ramungatotire mara. Futi zuva racho unotorifambira kuti uende unoridziya. Feli! Nei. Newe chibuye. Unobva wagwama tato kunge zvinonzi handina nzeve. Aibva mandiwe. Mushonga uyu. Yes, I have. $5. Yes. Vachipo. Manje ndodi. Manje pana mugune uyu. Akozi pano inodhura. Pano unongochidhura. 5 years. Give away price. This is the last month that I have and I wanted to buy food for my children. Nei mami. Muri kuda zveutano kana kuti muri kuda kuguta? Anditi munhu unotanga kuita mutano uzotsvaga mari yefood nei muri kunyepa? Asi shuwa vatarisei ameya. Vagadzirwa nzara? Nzara more than $5. Une mhete dzacho. Make up. Feli baba mani. Ini take serious imi. Tipe mari yemushonga apa. Sika machembera angu. Iyako yemuchembera. Iyako iyi. Then iyo kandotyawo shangu zviya. Kuzvoitori peyese. Iwe ne bonus. Zvino manje maizvita ma-straightness emurodhisha. Ino iZimbabwe mona mama nenzara anosikana ndikutaurirei. Unofanira kudai chamu makwasi. Shomudza kuti pesa apa waidya kutodya wega kana umbotifungawo. Funge. Uyu mwana wazikana. Vasikana amusati matanga kutya. Muchadya inonzi mari. Muchaita manyaka nemari. Pane dhiri randinoti titi. Asi iri dhiri rinoda ana yaka. Aiwe nini usandityire nini ana yangu yakasimba mheno ava inini. Kwani iwewe ndione unoremerwa nenzungu nyore. Aiwa pata mayusa.
PPE yandakaona isati yapinda musystem. Pane kaklinika kandinoziya kada maPPE. Saka tikangonyudza mabox. Tinenge tanaka zvemwedzi wese. Kunaka kunonzi kunaka. Madhiri. Saka apa uda kuti tinyatsoita sechaizvo kuti tokupa makii. Yes, zvimwe zvese sorted. Zviri panzvimbo. Asi Feli, I don't get you. Pai ungoro ready kubatsira mbuya iyi kumareni kweine mari yako. Nhasi waachidhumuna vaseneke. Kerwa ipi? Inwasikona imba. Achinja. Munozoti chi? Moyo wakanaka unotsimbirira. Yeah, right. Nhasi ndarohwa mari najunior doctor, mari refu ndarwadziwa sei kurohwa inonzi good man. Nokuti ukazvitarisa left, right and center we are being abused. Yes. Even they say, hey, take care of others. And who is taking care of us? Ndiani? No one is on the lookout for us. You see? It's just lip service kana. Hapana chiripo zviye. Aiwa inini pamadhiri ndikuda. Tese kana ini. Ndinotenga chimota changu. Inzwai? Zvechokwadi. Ndoda chimota. Iruda kangu. Ndiendaona vazukuru kuneka. Ndokuti zvimbuya zvemarari. Ndinotonga magaro mazukuru. Ndinotoda yeblue. Unozoti blue, moti yeblue ndanzwa ndokuirota. Yeah, young man, can we help you? Mother, ndingatokubatsira ini. Sure, I'm from the Health Services Board. Tine tsamba dzatakatambira iri kuti manesi epano haasi kufara. Chokwadi. Yeah, true. But to be honest, Ndauya, I don't know why. I don't know why. Because we as the HSB, we engage the government. All we want is that manesi's hourly better salaries and better working conditions. Yeah. Saka imimi ndimi muri kutimirira kumusoro. Muri kutimirira kana muri kuzvimirira mega mimi? It's not like that, sister. It warms my heart. Kukuona kuti we have got people vane love, ne dedication, ne basa. Yeah? Atina zvatiri kumboona zvinyatso. Imoti mwana wameani. Meone ere ngoro yemoto. My and I doubt kuti mukomana heri yakaenda nengoro yemoto yakanaka kudai. This is heaven on earth waskan. Wow. Ko mene zvede zvinochogona. Excuse me, Ness. Ko. Mwana kwa. Kumba. Tokubatsira nei nei mukwasi. Feli. Ava mukoma hanzi abva ku HSB. Vane range. Yes. Ndo mabhosi acho yaya. Kumoya nei nei mukoma. Kona uyedi yema-USD haufa. Because kana zvema-USD kazvitongonetsa motongoti trade zvemabhondi motongowedzera Taurako. But munoona, hazvishandi zvichida. Isusu we engage the government. Then we come back with a counter offer effort. Then it's back to back. Like a tennis game. Saka isusu tisi tennis bhora renyu ramunenge muchita back and forth. Nemukoma ndizveri. That's not it. Koma pipi yedu haufa. Because imimi ndimunofanira kunge muchizvipusha kuti maone. Tova neCovid. Tiri kubata vanhu with our bare hands. Mamaski chotenge tisina. Ndizvozvo. Nebhandeji racho hatitorina. Ichokwadi. Magloves hatina zvese. Ichokwadi. Asi, I'm here on a completely different issue. I want to see the administrator. But you know, I always take the time to see you guys. Yeah? You are the foot soldier. Ndimi vanhu vacho vanototi nyika ifambe. Ndimi vanhu vari paground. Ende totemba nemi kwete zvimwe zvezvi. Doesn't seem like that. Varimo Green endai munoona. Be like, Mati muri kuda admin varimo mukati. muri kwenda upuka. Inguva dzebasa dzinodzi. Tikushanda zvinhu zvichitema nepeya tinopinda. My sister. Maswera sei, my sister? Maswera. Very good. Tokumbira kuvhurwa bhuti? Muri munyowana handiti? Not quite. Ingoti vhurire bhuti. Ndikutoona kuti jinja racho riri vhesi asisodo saka ndabvunza. Ndezvebasa. Mati tingaiswe hedu chikombuti vana Felisu.
Aiwa, kuti kudaro here masista. Muri wangu wani. Ati order kuti every car inobuda pano pa G6 General Hospital. It has to be searched. Zvino manje ndoziva kuti ndinobaya pai ipapo. Masista. Motikari inyawanika iyi. Handimbozoti ndinobaya pai kuti papi. Pekubaya masista chero pekubaya. Manje tinouraya mota kamudhara muri kutipo. Masista. Ndezvebasa izvi. Kuti papi. Ndezvebasa izvi. Saka ndopaka mupasaidi kamombotirai uvura bhuti racho. Aiwa masista, wani makonza one traffic mamota zvakuita kuseri masista. Zvino manje toita sei kuti vurai zvenyu muvhure mubhuti. Zvemakiri vanhu atibati ati muna muchitondibatsirawo here. Mutemo wangu webasa zvinhu zvevanhu hazvibatwe. Aiwa vhurai kani mati vhurai zvine basa reko vhurai. Ai mudhare vhurai mani. Vhurai. Okay, my sister. Okay, it's fine. Oh, mavura. No. Tingaite kunge tinozogarana muri wangu wani. Ndizi. No, you can go. Chose ya ex gaps anonesa mabuta. Ndachikuti ndezvebisu vakadzi but at least maonaka kuti zvikunetsa. You see now. Ndizi. No, you can go but next time my sister. Gadzisa ibuti. Andisika. Aiwa. Make sure my sister. Unongotengereko mota dzembero my sister. My sister ofuta umana. It's my sister. All right, my sister. Thank you.